Hello and welcome to Manas Chibanda's YouTube channel, and I'm your host Kyohun Period, as always all the time. And today I am with the man himself, Mkoma wangu Manasi Chibanda. Mkoma ziri say Kyohun Manaopa my period. Chakanaka jino Chimkoma. Samkoma pananyanda na pana. A 25-year-old man from Chinoi arikunzi akarepa mwana ane 14 years msikana. Muneono sei nyaya inorwadza ndakatomboita come across nayo ma street e social media manda akuswera umu mahwani chaiyo ndobva kuchinoika kuti asi bhuru wako here ndatozotarisa zite mvanoti asi mabi angu hana yangu asi but yamborowa zvayo. But it's really sad. I mean, we are talking about a man, a grown-up man, munane 25 years mkoma. 25 kwakunotsimbirira mwana ane 14. Just imagine guys, ane makore ngani? Mwana ane makore 14. Just imagine guys, ane mazona the age margin yakakura. Zikunzi amai vemwana uyu vanga vasipo. Mukudzo amai ungawabuda nsuza pane kwanga vataura vachinzi vabuda. As but pavakadzoka ndopakaona kuti mwana aita sei akanganisa chokwadi ichocho same price ne zvakaitika futi manje uku kumapostori uku mwana ane 14 years. So hanzi kuzivawo mhuri yeZimbabwe kuti munoti kudini nyaya iyi hama dzangu kana vana vachingobhinywa 14 munhu anenge asati ambove kunatsoziva zvaizvi anga enge tori girlfriend nekuti enge tori girlfriend zviri kutonzi muna July zvakatika muna July. Amai vacho pavakadzoka ndopa vakavhunzana mwana vakanyatsa kumubvunzirudza zvakanzi arasta ndovaita sei ndovandikanganisa mukunzwa which means rasta vakatombouya vakatora mwana vakaenda naye panzi pane imba here yaivakwa ndoma vakaita nemwana zvisina tsarukano handizvo ndizvo chaizvo. Then nyaya yacho bva yazoripota mapurisa mukomana atopinda muchitongo but nyaya yacho mahwani zikunzi vanenge vakanonoka kuiripota futi nyaya yacho nyaya yazoripotwa ndofunga manje waona kuti mwana atone nhumbu vabereki tinokurudzirai kwamuri ikoko kuti makaona vana venyu vachikanganiswa musamirire kuti vana vatanga vaite nhumbu kana vaite sei zivisai mapurisa vari pedyo kwamuri ikoko please. Ngatichengetedzei vana vedu ndo ramangwana iroro naika. So there you have it, folks. The voice is now yours in the comment section below. What do you think about this case? A 25-year-old man sexually abusing a 14-year-old girl. 14 years ago, kana chiti mwana ne 14 years. Pakuzvifungira chapo chaipo anokwanisa kupuririka kana nemabhiso ne something like that, ma ice cream, chicken nini chichi. Kanongobvuma kanongoita zvikuitawo vamwe mastreet nekuti itoni be surprise kuti haisi ndiyo case yega yakadai so munoziziva zvinogona zvitori zvinhu zvikutoitika zvikuramba zvichitoitika mumastreet mo nzvimbo dzakawanda dzakasiyana-siyana ingori nyaya yekuti iyi ndo yaita sei yangobudawo pachena but kuziva zviri kuitika musociety matiri imomomo zvikurusa kumapostori ikokoko vaya vanoti ndimi dzazoti zvakati mweya wati zvakati mweya wati zvakati hani maiziva masystem acho. So parents, it's a high time that you sit down with your kid, spend some quality time with your children. Your children are supposed to be your best friend most of the time. You have probably more than an hour. It's weekend. Take your kids out and have some quality time. Get to know your kids. Talk to them. Some of the time you won't even know kuti vana vako vari kuita zvakadai so. Zvikutoitika. Mwana wako akutopa kurasadza, mwana wako chaiye ndiye ari kukanganiswa achiita zvakadai so. Musati mapedza rega ndise disclaimer. Ndamenshana wedu kuti mapostori nekuti ndokwa zviri kunyanya kuitika ikoko kuti maprophets vari kurara nevana vadiki vachiti mweya wati zvakati. So nothing against mapostori. Handina kana grudge against mapostori. Manasi varukanganisa but ngotaura chokwadi kuti macases akawanda ndofunga ndokwamuri kuona kwaari kunyanya kubuda nako ikokoko. So please, if you have not yet subscribed to our channel, do so and make sure to turn on the notification bell so that you'll be notified every time we upload a video. I've been your host, mwana my period. Ndina mkoma wangu mwana kachibanda azinonakidza.